Kuliendi tsura wafana vanhu vaya vatanga vanje uyai panapo kuona kugodzokera zvinhu zviripo paground. The Zimbabwe Anti-Corruption Commission Zaac has moved to correct reports surrounding the arrests linked to ongoing investigations in Harare, stating that the only former Harare South legislator Shadrack Mashayamombe and the Harare Deputy Mayor Rosemary Muronda are in custody. Zaac Commissioner Kindness Paradza said Harare Mayor Councillor Jacob Mafume has not been arrested. He explained that Councillor Mafume was only called in for questioning as part of the investigations. The commission said investigations are continuing with Mashayamombe and Deputy Mayor Muronda saying being the only individuals formally arrested so far. Right. Nyaya ingori pana bende kudai so izvo kuzoti avari kuzoti hey hatina kumusunga vamutora hatiduzi uchione kwangu isusu tinge tichipenga vanhu titabudisa nyaya, and I don't like that honestly. These guys mafona atopinda uyo uchimbosiyana naye chimbodhila nevamwe pese panoitika dhiri masmall fish ndo anonyura. Vakomana vaudzwa kuti musiyei uyu musamubati vamudedza kuti tangomudedza for questioning ndokutosungwa kwacho kune Zaac. Problem yavo ndeyekuti vanoda kuti zvinhu zvizoluka as if ivo vari kuningirikina kuti atatocorrecta iye asiri asungwa ndokusungwa kwacho. Ukatodedzwa for questioning unombovharirwa museo vachikutokubvunza but watosungwa uri museo wobva wazongonzi takusiya. Ngavangotaura kuti tarilisa Mafume. I don't know what is their problem. These guys because nyaya iripo pari kunzi it is alleged that Harare Mayor Jacob Mafume and his accomplice received a bribe of $600,000 from a Chinese businessman to facilitate a land deal when they attempted to parcel out the land. The Minister of Local Government intervened and held the process before the matter was reported to Zaac. Daniel Garrett akangonodira jecha zoti kakusashandidzana kawo kangoripo. But anyway, gore rekungangurwa zvekuzonzi henzi tazombodai so takadidi. It's just that kune vamwe vanhu vekuti vanenge vachinyanya kushandidzana nenhirikini zvakanyanya neZANU-PF. Vamwe mune mutona vatosara kudai unongosiri kunyanya tamba nepati iwe zvakanaka, unongosiri kunyanya kudyidzana navo zvekuti chichi. Because for you to survive in this game politics ziri kuitika kuZimbabwe, you have to work for them, kwete kuti not to work with them, you have to work for them. Anani ivavo vacho ndo vanenge vachikupa maorders mabasa kuti iwe toda kuti udai so udai nhasi ndo mashandiro acho. Zvekuzonzi nhasi ninge tazongomusiya tazodai kana kuti ndikuti tokadhirika ngobva uzoenda kumberi ubva noti ndiriwo musangano vasi kutombozvisekerera zvinhu ndo vanhu vari kupedzwa ende munopera zveshuwa. But kana ukashanda uchivashandira uri rana wavo, rana haafa akasungwa, ndo zvinhu zvinoitika. Saka kana wamuri kuona vaya vari kunzi but ninge ari kuvhura hombe wani, hadzisi hombe dzavo, vari kutumwawo kuvhura hombe vozoita se vozorerutsirwa mutoro wacho. Ndo mamiriro anenge akaita zvinhu. Saka iko zvinezvi ndo mamiriro azvo Mafume haasi mukati. Izvi totoziva nyaya yacho yaitika, but is that inini zvinhu zviri kuti zvinhu zvangondibhohwa kamuri zvongotanga ngoti aiwa tinombomusunga mani mitangomudedza for questioning iwo ndo kusungwa kwacho. Andini ndo watorwa here. Basa renyu nderei? Basa renyu nderekutora vanhu muchisunga. Kana matosunga munhu matosunga, but just that vanenge vanonzi aiwa zvisazoite nge munhu anenge kunonzi kuclear mazita evanhu, zvisazoite nge munhu ane criminal record kuti ninge akambosungwa, asi musasvibise zita remunhu. But munhu anga atotorwa makozi ndobva azosumuka. Ende chinoitika pese panoitika dhiri pana anozongosara ari munyaya. Matemba ndo anopera kumedzwa, pakati mashaki anonetsa kuti amedzwe because haamedzeke nekuti anenge achiziva kuti akagaina ground. Varidzi veground vanonetsa kuti vanhingirine, and connection yavo yakati simbei kutodarika kana munhu wacho weZaac anenge achinzi ada kusunga munhu. Ndo mamiriro akaita nyaya muri yeZimbabwe. Tichazouya toonesana kana pachinge pane dzimwewo dzinenge dzapisa. Munoziva kuti I will never disappoint. For now ndiri kuti have a good day.